Nditaurire saka matichi ani mati munogara uchitungwiza unity L M kwaseke unity M unity M kwaseke kutuze neku St. Mary's St. Mary's story off road kutuze neku Jambanje kana kuti kwa comrade Chings kune mbudzi ere kana munoona mombe kana mbudzi atinodziona apa padzinenge dzauya kunochitengeswa ayo kungodzi uonawo mbudzi alright zvatakanzwa kunzi hanzi vana kuenda kuchikoro nekubhadharwa mbudzi hazviko kuchitungisa alright takudzokera kana Chifinhu tipei kamka freestyle Chifinhu tingaite sei hapana zvimwe zvekuita Mbare muchimhanye Chifinhu dzinoti po now one of them most namdara vari kuti make a plan hanzi mwana nyanyi foera ngadzoke ku form 1 just imagine ndakapfeka short ndichipinda plus maform 6 achitigede 1 saka ndo mafani zvakafanana nekuda kudya sadza nemabhanzi ndo mafani kudatora moms yako kuda kuita mukadzi ndo mafani kutora malon timo mushandisa muprazi ndo mafani kudiridzira radio Zimbabwe mudhanzi kuda bvisa tadza crown yemoto gaya kuda kuvhura kwenda rikifaya maya kuenda Paramount namagaya morara school semtamba mawaya vigilance yazimpraise kwaya kuda kuenda neAdidas pakrawa kubika chingwa nemvura pasina flower kutora simbo flavor mupa hosa yachipanga momzi yako zonzi ichiri mandara njara wako zonzi ndiyakakuzvara kafanana nobvisa dala kugaza chidzimbo chake mupa Alex yokawara ronzi tembomani agerwa wozuda Charles mabika akuimboka rumba tsikamutanda neuko nembakumba zimdanso yava kutongwa nachigumba kuzoti Ethatoni flavor nageri vakuita zvekuumboka hari vachiyangwa vachikumbirawo mari inini Chifinhu ndadzoka form 1 ndo mafani akafanana nekuda kudyasadza kakaipa right saka akakaipa apulo ngakadzokerero futi apulo hayi unofinura zvisho saka rega ndimbomira tombotora zvekuitika pageto handi Chifinhu straight sing pageto zvakapresa faninga wiwi angori maraundi kutenderera faninga vhiri hapana chinobuda nyangwe une dhigiri mabasa hakuna tinongonzwa zvichinzi ari mhiri vasikana ndowakawana ekuzora vari kutsuka bhazvikunetswa magokora ukamubvisa hembe ndoponona hora fesi ndeyeyelo dumbu black ngekokora tipeka mwe futi kana karipo aiwa tipeka mwe mayelo bona akunetsa arikugira pamusoro pejiro mumonero aukoyoyi dzinoti po same kwachasina kuroora yakati yapinda bhoda zvanzi mahwante zvaravako kuno kuvagowa akatapana yekutamba kuti kusvikike pakutoda dzematanda chapomba mangemba bva akanda kasha
pamwe chete nemdzanga panhamubva atipacha iri body viewing maiwe mahwani atanga mukwasha uya munhamo akarova ngemba ndianamudedza onai manje akunetsa sheti akapfekwa nechituna ndeyangu mhani ndakaishaya ndaitaka washe mukwasha uya munhamo akarova ngemba ndianamudedza onai manje akunetsa sheti akapfekwa nechituna ndeyangu mhani saka uda kurura chituna here zviri nani muchivige chiri nude cause nyama inga ine mudharo aisi good handikamsiye achienda nesheti yandetibve nyama yake ingazonditeteka apa futi akashata fesi nengesela pamane pampa pamatama akarembera kunge tsapfu yedatya handikamsiyeenda nembatya cause mwana wake nesheti akakundwa kunaka vatemecha song mafanzi yangu vakupembera song mabebi pandiri kupera song kumangoma ndichiva paura song ndini wacho ndinovatemecha song mafanzi yangu wakupembera song mabebi pandiri kupera song kumangoma ndichiva paura song vanondiziya njiri but like tornado zvingoma zvangu zvakutapira semango ukangofarisa ndoruma kunge mago zvauya seiko kutisa vana mambo ahona vakufarisa varohwa nemapa kudhansa utisu tinotonga naika kana vachida sting ndoro vachinapita kwandiri vakadzi ndodariri barika mavashanda zvishu rakakosha iwe neni tinechi tine basa asatesana saka chimotimbira yamakaimba nawindi hazvina basa ingopekera ingaripekero makutsvaka ridhimu manje saka Addo chimoimba wakayo chimodipa tichitsvaka ridhimu kumangoma vachiri vana unge 10 cent vaunze pano ndovapfekedza tangisa vashandi kumangoma vachiri vana unge 10 kumangoma vachiri vana unge 10 cent vaunze pano ndovapfekedza manapwen vanovaimba yogo unge pen vanopaimba yogo seme mutavakumbovapa something pavachaziya mangoma woita tautin vomaterera vachipenya unge sunbeam vese vondida semananga mapumpkin mageto yuti ndoda kumbovapa something pavachaziya mangoma woita tautin vomaterera vachipenya unge sunbeam vese vondida semananga mapumpkin vanozviziva ndinopanda mangoma unge ken ndine malines akareba kuita kunge train pandinosvika patotiza kusensen ndauya pano kuzotonga unge sergeant maloniti mbondipa kunobrepa nepen rekodha ngoma rinofefetera kunge fen ndine masimba akawanda unge benten ndichava parapa undo kuita kunge chen yawanikwa here ridhimu kana taishaiwa uda kupinda paridhimu iyoyo Dini Chifinhu imi ampurisa hakuna here dzimwe mosha dzinosungisa kundisungira star zoti anotengesa tokundidzo here dzichanzi dzinosungisa musandimavisa imi ampurisa hakuna here dzimwe mosha dzinosungisa kundisungira star zoti anotengesa tokundidzo here dzichanzi dzinosungisa musandimakisa ini chinondipa power especially zvayo iri sepiki hour after hour chimbono jega tower 6 o'clock kuita setawa dzinoti po inini ndagara ndinoda danda ndarova danda ndalaksa zvinotanga zvokufamba saka ofisa mire kuda ndibata kwazvanibata panapa pangonoswera pangoshata kosi elimoni mhonge ndine $10 ndatisvike pangema ndingomwa hafu yecontainer malo handraziya pachaitika confusion pazongorekana pasvika mapurisa 10 ndikati officer I think pane ka misunderstanding inini andgari panapa ndakangoita zvikanzi shut up panapa hapazi papaso pane kuita standing walikuita pasi ayo handisi kuti ndaramba kusungwa
ende handina kumboramba kupangwa ikabvuri mumwe wangu atora mubhadha wangu une chadhii inini hwindi ndikuramba kusungwa kozi maoko avada kusunga ndo ari kudawo kusunga bonza saka ofisa chimbwenda imosodzoka ono muri kuda puru mungodonza anonyengesa ndokundidzo here dzichati dzinosungisa musatibakisa imi ampurisa hakuna here dzimwe mota dzinosungisa wite alo zvakakosha ukaona ndichisekerera pane wandadongorera ndobva ndafila hai kunge ndakwira manera usanditeedzera inini ndinodongorera seme saka ndikati dongo dongo dongorera dongo dongo dongorera dongo dongo dongorera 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 ndikati dongo dongo dongorera dongo dongo dongorera dongo dongo dongorera dongorera anzi unoita showera ukadongorera takavacherera asi vaitinyepera inini ndinodongorera hakuna mabasa saka ndozvandoswerera kawani akomana takuenda pama last minutes tokumbirawo kama contacts enyu emabookings. My bookings you can contact 0782 168 071 kana 0774 076 472 kana 0718 320 316 ma3 lines yayayo unokwanisa kubata Chifinhu not 12 ndose malines akwena kana makuda kubatawo Addo mukatadza kundibata pane manhamba 3 ataurwa munondibatawo pa 0773 828 013 kana kuti 0715 411 808 5 manhamba aya kana vanongocontacta malondi that will be the best. Kana vanyatsoshayisa kana vanongobata ini geta kronki musadaro kaboisangu Kaidobato inini wabara basese 452 751. Chifinhu. Yes father. Pane vanhu vamuda kumhoresa here vari muZimbabwe kana nekunze kwenyika? Vanoda kumhoreswa vakawandisa but manyina kuti ruoko rwachidika izvi achangotaura mazita ozongoziyawo opening aize itangire muZimbabwe ndomudhuzandi aisopada ngogreeta wese muZimbabwe anongoziva kuti Zimbabwe representing Zimbabwe large of myself then ndozonoti pachoza padhuze next door nataka kumhoresa boss wedenga Joen I love your tribe Samson Zimazo vakawandisa naDato tozoti kumiri ende kutenda kutaurona naboss Khalifa vari kupi ana boss Khalifa? Ari kuLondon cheko alright London anokuti achatumira visa asati raura alright tovatati ma-DJs edu ari kubata ari kunze DJ Wongo you're representing Mighty Bookers vakawandisa mese I love you it's not 4 Chifinhu alo inini ndakungomhoreso vese vanoteerera Zimdancehall kuti rambai muchitisimudzira kuti tizikanwe ndimi because ndikaramba ndichingoimba musingatiteerere musingatisimudzira handina kwandoenda nechingozviimbira chete inini naChifinhu hazvina zvazvinotibatsira neJodza Empress Linda
Pela Mkwasha uziya muchipande tikumuziya uziwa then toenda ku security ndainya kabau Australia ndapedza kunoindisa ndane manza kuti ane manza amunoti pamchandiona mchandiziva here Magribhi kuti nemamwe vanhu vese vanongoteerera Zimdancehall abo plus Euda Boris Boris from where? From Uganda. How it? Koma fireman. na Euda Minox vari kuseri kwekamera najo makanyanya kunyanya Kweiwewo nerasta yo. Ndaubiga vekwaseke vese Mbare ngavo chete mese makanyanya Kwewedhana moziwe. Yeah, ndakusimbisa every youth representing Zimdancehall to the world. Zimdancehall to the fullest. Zinoti Iwe neni chi? Asante chi? asante Ende ati kosha Yeah, bo.